Joshua chapter 2, verse 15. Then since Rab's house was built into the town wall, she let them down by a rope through the window. Joshua chapter 2, verse 15. Then since Rab's house was built into the wall. The Latin amate concerning this statement, we all know the four kudona kemashingo e Jericho. Rab, the prostitute, her house was built on the wall. Imba ya Rab, yanga iri pamadziro. Pamadziro. Mashingo akadona kati mahoza akakolapsa mahoza e Jericho. Vana veIsraeli vatenderera 7 times 7 days. Ndo pamadziro paigara Rahab. Rahab imba yake yanga yakavakwa pamadziro pao. Joshua pavari kutenderera nevana veIsraeli, masvingo eJericho anowira pasi. So there is a mystery here ndo tigone kuona uye tigone kunamata nezvazvo uye Mwari vatibatsire. Rahab waigara pamadziro. Sungano kana kuti covenant iripo ndiye kuti Rahab unofanirwa kusurvive, unofanirwa kupona. Asi ukaiverenga zvakanaka zvinotaridza kuti Rahab haana kubva paaigara. Chaakaita ndechekuti wakaadjusta magariro ake, nokuti magariro aaiita muJericho, she was a well-known prostitute, chaiva chifeve. Asi paakatambira varume vakatumwa na Joshua mumba make, akavachengetedza panaverenga part, and she let them down by the window, for her house was on the wall. Kureva kuti nature yake as a prostitute aitarisirwa kuti ave ne a good heart towards strangers, especially men in her house. Saka nyaya iripo ndeyekuti wakachinja magariro, haana kuchinja pekugara. Akachinja character, akachinja unhu hwake ari pamadziro anofanirwa kudonha. So there are times yekuti munhu anofunga kuti baby ndikabva pandiri things will be better, ndikasiya zveizvi things will be better. Gamba kune dzimwe nyasha dzekuti uripo pacho panonzi panoputsika, but nyasha dzinofanirwa kukuloketa dzikuchengetedze. Uri munzvimbo, uri munyika, uri pabasa, uri pa environment inonzi zvichawira pasa pana kwazvinoenda. May God preserve you. My prayer this morning is for the grace of God to preserve you, the favor of the Lord to protect you, the blessing of the Lord to protect your family. Yokozuna weZimbabwe, good morning to you, Mama. Mwari wakuitire nyasha. God bless you so much. Happy to see you. We'll be together with Deben on the 1st of September. So Rab waigara pamadziro. Vana veIsraeri pavakatenderera rusvingo rweJericho, masvingo akawira pasi. Rahab survived. She was preserved. Wakachengetedzwa nekuda kwesungano yaaita nevanhu vaMwari nevana veIsraeri. Zvoreva kuti waigara panzvimbo iri kuparara, waigara panzvimbo iri kuzowira pasi, but wake upenyu ukachengetwa, Mwari akamuwanira nyasha. I want to pray with you this morning a prayer of preservation. Ndoda kunamata wemunamato wekuchengetedzwa, munamato wekurwirwa. Ugere munyika isina chinobuda, zvako ngazvibudirire. Ugere muenvironment inonzi vagari vemuno havana chavanoachivha, Mwari ngavakuwanire nyasha, Mwari ngavakuitire favor. Zvako ngazviendeke, nyasha ngadzikuvhumbamire. Vana vari kuzvikoro, kuzvikoro kunonzi kune satanism. May God preserve your children. May God protect your family. Uri munzvimbo inonzi kana muri muenvironment ino, zvakadai hazvibude, zvakadai hazviite. You might be in that place, but my prayer for you this morning is for God to preserve you, for God to preserve your family, for God to protect you. Munyika inonzi muno mune, especially ama dzangu dziri ku SA, dziri ku South Africa, a lot of things they happen in SA.
my robberies, rape and everything, crime rate is very high. I pray, may God preserve your family. May God protect you. May God protect your family. May God protect you. Iwewe chengetezwa. Pabasa pako chengetezwa. Pazino itika ngazi itike. Zile gere kubata pauri. Kwa zino itika nyangwe shika itika. Even uri among, uri pakati. Pevanu varuguru wiswa. Iwe waniri wanyasha. Ziriko, kuti 1,004 on your left, 10,000 on your right. I shall not, it shall never come to you. May the blessing and the favor of the Lord be upon your life. Sarabu, wakaita sungano ni wanewe Israel. Ukachengetezwa. Akachengetezwa. Mwaringa waku chengetezwa. Muna mato wangu mangbanani anu. Even mu accident, iyo ye mbazi. Iwe urarama. Even uapinda mutaona. Mu situation inonzi wa jinji waka para. Ndukunda matila iwe umbika. Especially you and your family. You and your family. You and your family. You and your family. May this way. So kwa ingari fambenewe. Pazucha itika mwari waku jengesa ugoziwa. Kutine imwe nguwa nerimwe gore. Mwari waka taura uburikiza mvangeri wawo. Aka isamu na matowe protection. Father, I pray. Father, I pray. Father, I pray. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May God protect you. May God protect you. Nyashangazi kufumba mire mwari ngawa kuchengete, mwari ngawa kugonese. Patsaona temimi kwagwa njengeswa. Pazvinhu zvinorwisa upenyu hwako njengeswa. Pazvinhu zvinorwa nedzinzare kwako iwe njengeswa. Pamhepo dzinosimuka. Pangave pane magunshots, pane magunfire, pane zviri kuitika, pane robbery nezviri kurwisa. Iwewe rako business, iwe wako upenyu ngauchengetwe. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Mwari wakatendeka mucheni wakarurama. Nyangwe masvingo eJeriko akawira pasi. Asi nekuda kwekuti Rahabhu wanga wakaita sungano nevanhu vaMwari. Joshua chapter 2 verse 17. Before they left, the men told him, we will be bound by the oath. We have taken only if you follow these instructions. Sungano yako nedenga. Mangwana ni anu. Gaiwe kutidenga ngari kurangarire uchengetezwe. There are times kuti people just die, very innocent. Nekudako kuti pavano gara njimbo ya wari pane robbery yaitika. Kana kuti wango famba ni wamwe vanhu. Leuva wango pinzwa mucrossfire. Brikuna matra protection. Rako ropa, not your blood, not your head, not your blood, not your head, not your children. Not your business, not your career, not your husband, not your wife, not your marriage. May God preserve you. May God protect you. May God favor you. May God protect you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Chengetwa, chengetezwa. Nyashangadze kuvumba mire. Muri yako ngai chengetwe. Wana wako ngawa chengetwe. Wanani wako ngai chengetwe. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Rakata bosha takaya da bosha. Re de dele boshi atata la monde. Ragada ya sole boshi akata. Re bosha lika. Joshua chapter 6. Joshua chapter 6. Joshua chapter 6. Verse 25. So Joshua spared Rahab the prostitute and her relatives who were with her in the house because she had hidden the spies Joshua sent to Jericho. I'll repeat Joshua chapter 6, 25. So Joshua spared Rahab, the prostitute, and her relatives who were with her in the house. Joshua 2:15, yada rizaguti, imbaya Rahab, yanga ipamadziro, e Jericho, on the city wall. A house was built on the city wall. So when Pawaka tendered a machine, Jericho Akawira pass. Rab Wakara Makweta with Aganji, Akati Zabu by Papo. But Sungano ya Akaita, Yakano bata the foundation, Yeshit Zero. Sungano ya Akaita verbally, Yakano bata Jnobatika, the tangible, the foundation, Yeshit Zero. Her house, she was preserved. Ie, near Mazake with her relatives. Mwaringa akupe favor. Nekuti favor painobata muupenyu wako.
itapukire kuvana vako, itapukire kumunin'ina wako, kumukoma wako, kuhanzvadzi dzako, kuvabereki vako. Mwari ngaakupe blessing, ngaakupe grace, inobata nehama dzako. Rahab was preserved and also with her relatives. Sungano yakaitwa naRahab nevarume vatumwa naJoshua. But hama dzaRahab dzakararamira sungano yakaitwa naRahab. Vakauya mbama Rahab, chidziro, foundation, the shaking, the earthquake, ika respect an oath. There are many earthquakes, kune zvinorwa neupenyu hwevanhu, but iwe be rooted in the grace of God. Be rooted in the favor of the Lord. May God preserve you. May God favor you. May God bless you. May God protect your family. May God protect your business. May God preserve your children. Pavano famba, nyasha dziva vumba miri. Every plan of the enemy against your life must be put to shame. In Zwanya Ipan, Joshua chapter 2:15. Rab waigara pamadziro. Akaita sungane nevarume vatumwa. Akavaburitsa nerope nepa window. Because her house was on the wall. Vane veIsrael pavakatenderera Jericho. Masvingo eJericho akawira past the walls. The part isina kuva affected. I part ine munhu waita a vow, waita an oath, sungano nevanhu vamwari. Sungano yaakaita yakanobata the foundation. Masvingo eJericho paakawira past. Bible riri kuti pana Joshua chapter 6. Verse 25. So Joshua spared Rahab the prostitute and her relatives who were with her in the house. Mumba mara maka protect wa mukavi wa maspai angati wana Joshua. Aka itasungano now. A verbal oath yekutaura nemuromo. Mazo. Akano affect a foundation yemba yo zvekuti parikuwira madziro pasi Rab unochengeteka ari kuchengeteka sei iye ari pamadziro ari kudona sungano yaakaita yakanokonzera kuti zvinhu zviri tangible zvinobatika zvirisponde kuoth ndiri kuita sungano newe mudikani mangwanani ano yemunamato wandiri kunamata mangwanani ano may God preserve your career. May God preserve your business. May God protect your children. May God protect your family. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Sarahabu wakachengeteka. Achigara pamadziro. Anakutiza, anakusuguruka kubva pamadziro arikudona. Sungano yaakaita yakakonzera kuchengeteka kwake. Ari panzvimbo inonzi aite irikuwira pasi. The earthquake. Kusinka kwewo. Hakuna kwa affect Rahab. You are in a place. Uri pa business. Uri mu environment. Ine zvinhu zviri kudzikira zviri kusinga zvisiri kusimuka. But not your career. Not your business. Not your children. May God preserve you. May the favor of the Lord be upon your life. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mwari nga wakumalire nyasha mudikani. Chengeteka. Protection yamwari iyo pamusoro peupenyu wako. Muzita ra Jesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Thank you so much, guys. Thank you so much. I also open a door for those who want to send airtime concerning the broadcast, Emma morning prayers. You are welcome to do so if the Spirit leads you to do so. You do it out of love and out of understanding. So you can use my number 0772-914-701. 0772-914-701. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Variku Gweru, I'll be in Gweru tomorrow. So I'll broadcast live as well. I'll be preaching ku Gweru Mangwana ku Methodist in Zimbabwe Ladies Conference in Gweru. So I'll be in Gweru tomorrow, 10:30. I'll be preaching. I'll be live on this platform as well. Then the 25th of August, I'll be in Beira, Mozambique. 25th of August, ku Mozambique, ku Beira. Then I'll preach 26 and 27.
28th, I'll be back in Zim. Then 1 September, I'll be in Durban. Dinegedina Chaplin Piri. Dinegedina Chaplin Piri. Ku Durban. 1 September, tine all night prayer. So, Arimu Durban, just get ready. 1 September, all night prayer, right in the CBD. I'll be in Beira. Beira. Ndikutangane gweru mangwana. Beira 25 August. 1 September. That's Durban. 22 September. That's Cape Town. The good Lord bless you. The good Lord protect you. Bye-bye. A good day to you, Amazon.